ngatiendei mberi nenyaya mai tiudze kuti chii chanetsa. Mune kumwe kumatare here kwamakamboenda nenyaya yatitaura pano? Hakuna dare ratatiitaenda. Very good, chitaurai. Nyaya yanetsa ndiyekudasha. Inini ndakatenga sendi kukanzuru yeKadova. Ndatenga sendi ndakafunga kuipa muzukuru wangu. Mukomana muzukuru mwana wemwanayo. Mwana wambayamba, mwana womwana mukuru, mwana wemuroro. Very good. Saka zvadaro vakanga vari kuSouth nevana. Saka ndakaona shamwari yavo havana kana kutosiya vandipo namba dzefoni kuti zvatiri kuenda mama unozoda kutaura nesi havana. Saka ndakaona shamwari yacho shamwari yavo ndokandakataurira ndikati ina handisi kutaura namai Teresa, ndakatenga sendi. Saka sendi ndoda kuipa muzukuru wangu ndokonofa anytime kufa hakuzikanwa. Dai auya ndamupa nhaka yake. Mwana mai vake vari kupi? Vakanga vari vese kuSouth Africa. Ndati mai vemwana uyu ndiani? Good. Saka zvadaro shamwari yakazotaura namai. Ndobva vaudza kuti gogo vari kuchema chema. Vari kuti mwana ngawe ndoda kumupa nhaka yake ndikona kufa anytime. Saka ndakazoona mai ava vachisvika nevana. Vakauya navo vana vari 2. Saka vasvika takaenda kunovaratidza sendi. Ndikavaratidza ndikati une sendi yakakatika. Asi sendi handidi kuti itengeswe. Musatengese sendi. Inhaka yevazukuru vake. Ndopachavaberekera muzukuru wangu vana vake. Vana vake ndopavachakurira vozvavo vana vavo vari ipapo. Inhaka yevazukuru vangu. Haitengeswi. Ndikaita munamato pasendi papo. Ndakanamata. Kusvika ndaudza Mwari kuti Mwari sendi hatina vanouya havo kana vari vanhu ndevazukuru. Mingo yandakapara ndekuti handiri kuti sendi itengeswe. Mwari ndivaziva. Saka zvadaro takagara. Uyu mukomana ndobva ndakadzokera kuSouth Africa kubasa. Ndikati aiwa iwe wechiregedza kuenda kuSouth Africa ndokuendesa pachikoro paJamaya wotsvaga kosi yaunoda woita kosi. Ukaita kosi yako wotsvagawo basa kana zvekuita muNSFAM. Mukomana uyu akati kwete, inini handidi kugara muNSFAM, ndinoda kunoshanda kuSouth Africa. Ndine basa randadaidzirwa. Ndikatanga ndine mari yakasvika pa$600. Ndikamupa nguva akanogadzirisa pasipoti yake. Yanga iri nguva yeCovid. Covid kwacho kwaibhadhara. Mari yacho yese pamwe chete nebhasi yakasvika pa$600. Akabuda uyu akadzokera. Adzokera mai avo vakabva vakaenda kuGokwe kumunin'ina wavo. Vasvika kumunin'ina wavo havakagara mazuva avakagara ndokubva vazodzoka kumba. Vadzoka kumba vakandiwana ndichirwara ndakarara pafloor. Ndikati vati ko mamuri andiri kuGokwe kumunin'ina wavo. Ndikati maitai mauya onai ndiri kurwara handina kana munhu ari kundichengeta. Ndandiri ndega pamba nechimwana icho chikomana chiri pamba. Aitoenda kuchikora ngachini. Saka zvadaro ndokubva ndazoita zvinani. Ndovanga vakutondichengeta. Ndobva ndaita zvinani. Ndobva vakabudisa shoko rekuti mama onai mamuchirwara. Dai mafa maizodii. Dai machinja zita mabvisa zita renyu pastendi nekuti zita rangu randakatenga naro ranga rinaro.
chichinja izita muise zita remuzukuru wenyu nokuti mukafa mama vazukuru venyu vanorusa hama dzenyu dzinotora state. Zvadaro ndakamboedza kuramba akaramba achindinyengetedza. Andinyengetedza ndakasvika pakubvuma ati iye mwana wake festival ari kuda kuvaka asi ari kuti kana musina kuchinja zita ari kuvaka ndotovaka mberi kana mabvisa zita renyu. Ndikati aiwaka ko ndingatora here sendi yemwana yandamupa nemhosva iyi zvikanzi ivo vana vari kutoti kuti tizive kuti vakamupa chokwadi bvisai zita renyu. Ndikati alright chandei tinochinja zita racho. Ndobva taenda kukanzu. Tasvika kukanzu takada kuisa zita remukomana. Vekukanzu vakati hatise zita remunasi tesa zita remunharipo. Ava vakabva vati ndiripo inini chisai rangu kana maisa rangu kana mukomana adzoka ndosvicochinja zita ndesara. Ndopandakabvuma napo ndokubva ndazvisa zita rangu bvataisa ramai. Asi chakazondishamisa vakazonditi mama ndipamidzirewo mari yangu ndoda kutakusa kebhi ndatenga kebhi musikana anditengera kebhi yekuti ndiende kunoisa kusendi. Ndikati ko kebhi ndei isi tichida kuvaka andimati musikana ada kuvaka. Zvikanzi atiye zvinandina mari apa zita ndakanga ndachinja maisa muzita mavo ndaisa muzita mavo. So dambudziko gogo pariri ndepapi nazo? Ndokubva vamboti gare gare kukebhi ikwepi. Ndobva ndazonzwa nevanhu zvikanzi gogo sendi yakatengesa. Ndikati kutengeswa zvinonzi ndikati sei zvikanzi yakatengeswa sendi gogo. Nokuti nini zvandakanga ndaita manext door ndakandava panhamba dzangu yatwedweke mukadzi zvaakanditira hazvisinyatsopinda mumama nekuti iye akati akuvaka asi hapana kuvaka pandakazoona kwakaitwa. Mukadzi uyo anogona kungotengesa state. Ndibatsireiwo kana makona zvinenge zvakuitika mondifonera. Saka ndakafonerwa nemani manext door ndovakanifonera zvikanzi kuno hakusina umira musha. Ndikati kokuenda kukanzu. Ndobva ndaenda kukanzu ndasvika kukanzu zvikanzi hakuna zita rakachinja kuno kune zita raBridget ndoriripo hakuna munhu atatiye state kune zita raBridget. Ndikati aiwa kuri kunzi kune munhu akuvaka zvikanzi imimi gogo endai munoona kuti kuvaka. Ndokubva ndaenda kusendi ndikaona vachitopedzisa kuisa silamu paparanda. Ndakakoniwa kushaya kuziva kuti ndiripi. Ndakatadza kufamba kuti ndize kuti ndoendepi. Ndakatadza. Ndakabva pasendi ipapo ndikanopinda muminzwa yanangai ndisisamuoni kuti ndikuendepi. Ndakashaya kuenda. Ipatula tikubatsire gogo musati maisa shungu dzakawanda. Pamakanga muchitaura nevanhu vanochinja mastenzi kukanzuru maivaudza here ndoda kuisa zita remuzukuru wangu stendi ndindakaitenga ndozi mukadzi kana akaita izvozvo ibenzi remukadzi. Ndozvandakataura. Chinyararai ndakuda kutaura ndipedze shungu dzenyu. Mukomana uyu wamaida kuisa zita iwe chamari mai avachiitako mai vanhu mai vababa vako ati what's bad pane zvavakanga vachida kuita chakaipa ipapo chii? Ava vane right manje kuita kukolonaiza nekutsotsa gogo avo. Saka gogo toda kukudaiso toda kukuudzai handiti kana mai ava
vakakutsotsai nenzira idzodzo. Handiti pamakanga muchitaura mukanzuru maitovaudza kuti ndoda kuisa zita remwana womwana wangu uyu, vakati atiise zita remunhu asipo. Handitika ndobva vaisa zita ramai ava. Handitika inhau yekuti mune muchishaya munhu anokupai mazano. Handito pangadai pakachizonzi amai ava havatengese munda uningi stendi iyi nokuti ivo vaisirwa zita chete kuti vachengete stendi yemwana. Handiti imamai makatenga stendi here? Vakatenga here stendi kukanzuru? Havana kutenga stendi kukanzuru. Handiti stendi kungotora nekuzongorotengesa every cent profit. Stendi yevana vako vavatadzaiwo kutengera vana vako wonzi nemunhu ane muono wamangwana toda kuti tipe vana stendi, iwe daiwa ndipei inini. Ndo zvakaitika here mamai? Pane pamwe pandinoda kutaura. Taurai. Mai patakaenda kupolisi kuitisa maaffidavit, ndo vakanyora zita refestival musikana anonzi Teresa paaffidavit, vakanyora zita remusikana mudiki, ndopavazopedzisira remurejesenti. Zvadaro pepa iroro rakazobviswa rikaraswa. Ameno rimwe ravakazonyora ravovega vakuti ndini the owner westendi. The owner anozikanwa nemarisitsi akatenga nawo stendi. Imi mune marisitsi ere gogo makatenga? Tinosungisa vanhu musatye izvozvo gogo. Munotipa marisitsi ndimakatenga stendi kukanzuru. Saka isisu patakazoenda nemwana wangu takaenda tikanoitisa futi rimwe yeaffidavit kupolisi. Tikati mukadzi uyu hatichamuoni zvakanaka, anenge anoda kutengesa stendi. Asatengese stendi vana vasikwa vasina kusaina. Zvakadaro pepa iroro rakazokundwa. Pane mupurisa, inzwai gogo musashupike nezvese zvamuri kutaurira. Pane nyaya tiri kupaona. Handiti pane nyaya ndopatiri kuona. Ndati mune marisitsi imi. Handiti ekutenga stendi yenyu kukanzuru. Munaoka? Hamuna kana hwani nevava. Handitika chinzwai mapepa amakaita change of ownership, pamakabhadharwa navo pamakanyorerana, ndozvatida kuona kuti stendi haisi yavo inoonekwa sei kuti haisi yavo. Handiti mapanzwa? Kwamauya kuno maita zvakanaka. Handitika saka ndoda kuvabvunza iwavo kuti ndo zvakaitika here, so that mupurisa wamakaita naye nyaya imi makapuhwa here bepa pamaiitiswa izvozvo renyu yokunzi gogo renyu iri? Izvi zvakaitika 2023 padhuze stereki gogo kana kuti 2022 because stendi yakatengeswa 2023, saka ndofunga zvakaitika 2022. So kubva ipapo mamuchanobatsira here gogo? Takaenda kumakoti, ndakaenda paloya. Saka loya izvo zvakahodha nyaya yacho. Zvakadaro mwana uyu paakabva kuSouth Africa, ndini futi ndakamukwidza kuti auye kuno kuZimbabwe. Akauya muna Juni, nyaya yanetsa inzi maZimbabwenzi chichi, ndikatsvaga mari ndikamutumira, akauya nomudzimai wake variko kumba kwangu. Saka mwana uyu akasvika akati handisi kuda kuti nyaya iyi iende kukoti, munosungisa mai. Ndiye handidi kuti mai vangu vasunge because vakaita frauti. Ndo matauri akaita mwana. Saka inini ndakaona kuti oraiti nyaya chinopera sei, yongonyararwa here. Aiwa, ifana unyararwa. Kana uya achitaura achireverera mai vake naiye futi stupid. Handiti mapanzo chinyara yagogo navataura nyaya ipere muno muofisi mudare vangu. Handitika
uyo kana achireverera mai vake vanozivana namai vake pakutengesa kwavakaita stand. Handiti imimi uyai makazvimirira moga tikubatsirei. Handiti toda kubatsirai, ndoda marisitsi ekutenga stand yenyu. Uyo mubvisei futi pamba penyu pamunogara naye. Handiti istupid. Munhu ari pfungwa dzisina muono wakadaro wekuti imimi ndimuri kumuendesa kuSouth Africa kwaari kuchemera mamupa mari aenda, ndimuri kumupa mari yekuti adzoke kuno, mamutsvagira pekuti agare, otoita kunge akurwisa imimi. Uyai nemarisitsi anoratidza kuti makatenga stand yenyu kukanzuro, makazoiisa sei kuti ipinde mumaoko mevava. Handiti kana angadai iye zvino asinganetsane nemimi, musikanetsane namai vake achitaura kuti gogo ndini ndakazoita izvozvo namai, chiregai kuzvidya mwoyo mutemberi. Taifungidzira kuti apa pachazobudawo ichi todai panguva yandakanga ndakadai ndaidai ndichidai. Handiti kwete kuti vaite ningi yavari kufunga kuti vakakuita yaitike gogo iyo. Handiti manzwa magweta muri kutaura. Handiti iye gweta ari kuita nyaya yenyu, chinomunyorera tsamba pano isi kumubvunza kuti naiwe nyaya yagogo ava handiti yakamira sei, yakamira sei. Handiti tochifamba nenyaya, hamuna kutengesera munhu stand. Kana musina kutengesa stand, hamungati chinhu chamakatenga chongotorwa nemunhu vakutongodya mari. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti mapanzwa, isu tinoendesa nyaya yenyu painofanirwa kunge ichienda. Asi dai uyo achitaura kuti gogo dhiri rakaitika iri chiregai kuriona senge rakaitwa nani namama, neniwo ndiri mukati mazvo. Makamboona munhu anotatengerwa stand woti iye handinogara muno, mundira kuenda kuSouth Africa, mozonomutora kuti ndimi, momuendesa kuti ndimi. Vanoda munhu akaita sei? Kana izvozvo zvakaitika gogo, handiti hamuchauya panapa tiri mumatare sezvizvizvi. Handiti munouya nemarisitsi estand yenyu. Handiti chero zuva pakati pesvondo pamunoda kuti nhasi ndine mukana, handiti mouya pano. Handiti manzwa, handisi kuda kuti muite shungu dzakanyanya, muzvidye mwoyo, muchizvidyira munhu asina mwoyo. Imi ndimofa manje, munhu wamuri kurwira achiperekedzera kufa kwenyu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kuziva kuti vane nhaka imwe pamunogara, handiti pastand penyu, handiti imba yenyu. Anoziva kuti handisi takazoda. Vanhu vakadai so havatenderwi kuraramira zvinhu zvevanhu. Angadai iye zvino achirwira kuti ndaenda kuSouth Africa, gogo ndoda kuvaka stand yangu yamakandiitira. Unoda chinhu chakanaka chinenge kana makateerera dare vanhu. Dzokai pano gogo nemarisitsi estand yenyu. Toda kuti tione kuti vanhu vakanga vachikomishena kuti stand iri mumaoko maamai ava rapa, vakanga vachikomishena vachishandisa chii kana makatenga chinhu chenyu. Handiti patinochinjiwa avo vanofanira kuti kana vanga vachichinja vakanga vachitora stand yenyu vakupai chiinhu chinoti vanhu vanozoti hashuwa kungonzi nokuti zita rakudedzai paponderawo. Vasaite zvinhu zvakadaro mhani vanhu, mhani munyika, mhani kana tichirarama. Gogo loya kune runzi law society. Law society kwavo kwavanopiwa mitego nekudini. Handiti ikoko as long muchiri kufamba muchitaura sekutaura kwamuri kuita, ndokwatinonamatira kuti munge muchitaura. Handiti manzwa, hazvisiri izvozvo. Uyo muri kutota kugara pamba penyu kawo, ngaita unogara namai vake. Handiti mapanzwa, ngaita unogara namai vake. Lokuti dai aiziva kuti upenyu chii, kuve nechinhu chako mangwana chinokubatsira. Dai maitengesa dzimba angadai achigara kupi nhasi. Ngativhare kesi museamwa. Ataura newe uri musungwa here muno mudare. Ndokutokanganisa iwe uri kuite gogo washinga yekuti unyaradze gogo ari kutoufira iwewe.
Nemi umayini unonakidzwa sogogo wachema mukuru wera munyari makunotsura mwana wenyu mutadza kunyaradza muchembere nyara dzaya mai Apa musamudza kuti muri gamba mukurarama pake tichiita. Taurai tizwe. Munogona kunzwira tsitsi kuchema kwawo kavarivo vari kutochishunguridza. Very good. Taurai tizwe. Because kuchema kwawo kushoma kwangu kunogona kuvharidza mabhindingi ese ano zvakaita. taurai zvamukunzi namambo tsarangurai Isusu murume asati afaita bofu akafa muEverton. Tikanomuviga tikabva kumakuva akatidzinga pamba pawo tikaenda. Asati afa murume akatitiza nevana ibva nawo muno mukadoma nditi. So Akanga achitiza nevana ndiani? ndini ndakanzi ndibve nevana ndize nevana murume wangu asati ashaya. Akaita bofu ndikamuchengeta 2 years pamba pawo. Musavasainisika vasatakuloza diki. Musayakwaterera inyaya yavo. Kuita kwaMwari pataonekwa tiri kumberi kuCape Town kuya brother yangu yangaenda ikoko. Pataendawo nevana kuti vana vanodzidza ikoko nokuita chikoro. KuCape Town kwacho. Ndakavadzidzisa ndega kuCape Town. Vana vakaenda kuchikoro last born kakapasa masubjects ese. Tatiza vanotizai panapa ibva aitaigara pamba pawo aita bofu murume uyu. So tagara ndifunga 8 months 8 to 9 months years takanzwa ndiye munhu akaperekedza muchato waOliver Mtukudzi anga nawo nandavaintroduce chinhu chiri right but aona afona anga asingafungi because history yangu aiziva kuroorwa kwangu kwese vavafona vari vaviri vari pamba pavo ipapa vavapiwa foni tikanzi ndifunga uyu mukadzi nokundinzwisisa kwangu akanzwa kuti kune stand handiti tikanzi uyai maiteresa nevana ndoda kusirai nhaka yenyu ndoda kupai gift yenyu stand kuno but agara nemusikana ndaishanda musikana kadeki anga ari kuchikoro tikati anga ngatovhara tikati ime vanoda kutipa zvemashuwa-shuwa ndowangori mvunza kati vanhu vanochinja handei tinochita sei tinopiwa at least ini ndakaspenda time yangu yakawanda ndichinochengeta vana kuti vapedze chikoro ndokuuya kwatakaita kunoko kuZimbabwe tauya kuZimbabwe shuwa stand yanga isiri supposed kuenda musita mangu shuwa dai ndisina vana vavo vazukuru vavo mama dai vasina kumbobvira dai akafa asina kundisiyira vana vaindipa stand ndochoka ndichiripo vakandipa stand muzita evana kuti stand ndeyavo handiti Very good. vauya paya vana tikanzi hatiri kutofara kuti stand shuwa takaenda tikanokuona kuVictory Park kwacho tichifarawo kuti vana vari kusiyirwa zvinhu hapana chandiri kuvasiyira inini handiti zvadaro paya ndopo tanzi izvochi vakai kusvika pawindow level mama plani yangouyawo nekufara kuti 9 years tisiko kunoku tauya mototisivake pawindow level medu muprogramu hamusina zvamuri kutaura inini taizotenga hedu imba yedu kana tikada because vana ndakuudza obvious avaizonitengera imba inini kana kuti imba yedu is a family so tauya varamba vakatsamwa bhodhi akatsamwa nasisi vakadzokera kuSouth Africa ini nobva ndagumbuka kuti musikana mukuru aripa transport mari yevanhu 3 vavadzokera ini vandatsamwa vandadzokera kuHarare ndichibva kuHarare vandadzoka nepamba ndopangwa kutaura muroora kuti sendi ndeyenyu tsvagai mari tichinje zita ndeyako yachinja kuti ndeyake vakuti ndeyangu but mumwoyo inini handisi munhu anoda zvinhu stereki because ndakakura nazvo zvinhu kati okay even vakanyora muzita mangu still ndinoipa munhu ari pamwoyo pangu mwana mukomana kuti vasikana vanoenda kunororo vadai ndikati bvunze kuti musikana mukuru ndianoshanda atibatsirewo ne500 ndikuva kumunicipality shuwa musikana achinzwa kuti pane stand ndozvataivavarira kuti tiri kuSouth Africa kuti titengewo panonzi Bhegu ndedi vakatisiya tisina kana kaya tabva kumakuva tichidzingwa ipapo nevana ipapo aindika mwana akanga kadikiriki ari kudzidzira kufamba takadzingwa pamba pawo avo usiku stepfather vangu varipa murume wavo ndiye akati mwana wangu usacheme vari kudirire vakaudzwa vakaramba tikadzingwa usiku tikapiwa imba namai D'Souza vaibika chingwa because murume wangu akadzidza nawo eform 6 akakapasa masubjects ese mukomana saka ndiwo akatipa pokugara mutown padhuze necouncil paya vakazouya usiku mangwana tikadzingiwa hazvine hazvo izvo haisi nyaya yacho vadaro paya taenda tapaona paVictory Park tatenga ndakapada ndichiti ndikuitira mwana wangu mukomana ndichitomuudza paWhatsApp pataitaura tese kuti no
Mukasikana even wakarora wakatambura vanongouya pamba pako unovatora vasisters avo. Sababu. Zvadaro paya ndagara 2 years pasango ipapo. Pasango vakanditi uya ugare kumba maiteresa tigokubatsira chichi ndikati aiwa matipa mama ndigonetserai kugara chinemi pamba penyu because ndakapagara ndipaziva. Takugara pasango pasina kana chii. Mukadzi anga ari padhuze neni anga ari kure muVictory Park neni kudhuze nekwagata kwekwe. Mwana wake ndiye akandiona bataita shamwari takatanda kungobika tese pamwe chete sadza chidya tese. 2 years ndiripo ndichisakura ndikasakura chiwaya chawakabvisa pamba pavo ndibadafenza payadi pevanhu noti pangwe nepevanhu indaizongogarawo ndakura ndaizongogarawo nchiti pamba pevanhu. Zvadaro paya 2 years dzakwana paya I think handisina kutaura kusvika iko kuzoita kunge ameno ndakarwara I think ndakabva kumba ndabva kusheshi vanditi uya kumba ngati kumba ndambosvika kanzi ini kubva kuVictory Park uya kumba ndikati ayo mama ndambosvika kumba ndabva kusheshi ndakutoenda kumba nozoro kusvika vataura kusvika ndauya kumba kwavo vakabika sadza tikadya then ndikazorwara usiku hoyo handangudza munhu ndadzokera kunenge kuVictory Park ndairutsa yellow green zvandisina kudya. Mukadzi akandichengeta mukadzi uya akachita shamwari yangu ndaenda kuchechi kwavo toendawo kwedu isusu ndiye akauya akasiya chikebheni chake akugara pai pamba muriwo tantadyara vaitouya vachitotemawo muriwo tantadyara muriwo everything netumaruvaruva zvese ndaipada for vana ava. Saka zvadaro paya mukadzi yauya achindichengeta paya saka akaenda nene kuGeneral Hospital. Tasvika kuGeneral Hospital tikanzi chirwere ichi hatichizive kadrip kamwe kakadai kapfupiso ndiko kokupedzisira tikapedza ikako zvavharana hatisi kukubatsira hapana chokukubatsira. Tadzokera kumba kuya vakauyawo munhu waMwari akauya akandinamatsira zvadaro vatadzokera futi kuhospital vakaudzwa nemumwe munhu akationa murodhi ndichitadza kufamba ndichifamba mbijana pandaenda kuhospital vandipa mubhedha. Sister yangu nesi paGeneral Hospital ikugokwe anga nemapepa ake aipenda anytime manesi pauya vanditora zvikanzi hande ikati handikwanise nasingagone kutaura ndaitaura kure handikwanise kufamba newe because ndinokanganisa bhazi ndikungoita red green yellow handisi kuziva kuti chii ndisina ndapera nguva diki. Akati aiwa tiri kuenda tese ndikuenda kwatakaenda. Saka vana bva ndavaudza ipapo shuwa ndachinzwa kuti ndakuenda kati vana vangu nda kuvaudza before ndaenda ndivaudza kuti mutu wangu takati pakati zvakati zvangoita isusu ndikagara kwekwe akaendawo neni kwaakaenda nako hatingataure zvakawanda ipapo ndapora bva ndadzoka. Mukadzi uya aindichengeta uya bvatanga kurwarawo zvandairwara kurutsa red yellow kala dzese vakandiudza handiti ukanzi waendeswa kwarara adzoka azodiya akafa sande yacho yaifonera zvikanzi manzwa iri news ndikati aiwa pane chandanzwa mama ini ndakutodzokera kuVictory Park kwacho ndabva kuchechi zvikanzi hamuna kunzwa ndikati chindiudzai hazvina basa pane huku yandikundura ndita ndikuenda nemagroceries sisangane mutown ndozokuudza ndikati ndine shuga ndozvibaya munozviziva kuti ndozvibaya chindiudzai kuti chii. Vakangorotomoka zvikanzi amai panashi vafa vaya handiti vauya nechikafu chiche vandiona paendachema musikana anoshanda kuchicken ndiye akazoribata. Saka vasvika mama vakutanzi zvaita go back to sender vazofa kamai vaya zvaita kati mama mati chii because iye musikadzi angari hama yangu baba angari hama yangu mati chii zvikanzi zvaita go back to sender munhu angakanaka mwoyo kudaro agoita zvigoita go back to sender aita sei but aisiya nyaya yakadaro ndokudzokera pandaka nasati ndanyasopora ndakuudza vana manje kuti vana mukomana anga asingabatiki akazobatwa paFacebook nawo yatopinda makoti this year ndechi4 ino ndiri kukoti ndiuya ndosaka ndikuti handina mari every 1 week taiuya twice per week voti nyaya haipo sometimes votanzi avapo ivo varimo mukoti nasingazotonosimudza ruoko kuti ingawani ava vari pano apa sometimes vopa ripoti kuti ndiri kurwara sei vanhu vakaripota vaingozi wedu client ari kurwara but wedu tiri kubva kugokwe kure tichingodaro every for the whole 4 years tichingodaro kusvika nhasi uno. Saka nhasi uno zvadaro vana bva ndavaudza ndarwara ndikurwara mama mune shuga inini mukarwara so munozi shuga inouraya munofa tadii titengese stand. Mukomana akazvinzwa patakataura but patakatengesa hatina kuzomubata akatobatwa nawo paFacebook paini nanzisi ikoko kwesoko zvadaro paya vana zvikanzi mama tsvagai munhu anotengesa ndikati ndakanzwa kuti kugokwe kunechi munotenga padhuze nasisi venyu padhuze nehospital kuti mukarwara munoita sei munomhanya kuhospital kati wo nditengese alright regai nditsvage chimabhaya ekuti vatenge makaona baba
ndopatakaita zvatakaita izvozvo. Mukomana takazomuziva manje vamutsvaga paFacebook akawanika kusvikira tatengesa I think vakanhengekira vakangofona vakati imbwa imono chistupid chimona amene mashuka aitaura and hazvina kupinda musoro kuti inyaya yechii ani makaona ende hazvina kupinda musoro kuti suppose tanchingoti maybe tikavaka tikapedza kana tikatenga because ukatenga bhoko land inenge yakakurisisa ye2000 inenge yakakurisisa animaona tikatenga tikapedza tovasurprise tovaudza sisi vakatipa but hatina kuenda nenzira iyoyo saka vataona message of court sekuya kwakaita kunhengekeri kupanapa vauya kumessage of court handina kunzwisisa language yake kuti aite chii manyorero avo chiri chirungu acho but handina kunzwisisa mumwe munhu ndopakati wadii kuvhura ndenge ndine mari yemba mumwe mangu wadii kuvhurawo lawyer because lawyer kumunhu uri mubox kutaura hauzogona kutaura zvemashuwa kutaura ini nhandigoni saka regai titovhura imari 150 but aendesa saka every time vaituma chipepa I think 2 times per week aitoda mari yakati lawyer weda achida mari yakati then last month last month auya mwana akati mama ndine mari shoma but ndikuuya kuno kwandikugara kune hondo tikatangira ipa chikebheni chimwe chavanga vachitaura kuti chikebheni mwana musikana mombe handi yakachitenga 350 cash and carry ndikati ini hazikuda kugara kuevha ndida kunogara pedu panozi pedu ndichitawo ndipandakatanga kugadzira ndichitema neti ndichiudza matombo ndandatoita makwere angu ekupwanya ndega ndichigara ipapo so chikebheni zvavataura izva mama namwari kudenga vachizvinzwa nditeresa akatenga 350 chitoriko kuchikebheni kwachiri patinoda kuti tiende mama accusation yamuri kupiwa nagogo apa ndeyekuti makatengesa stand and tiri kupanzwa kuti ichokwadi makapatengesa handidika ivo kunetsana kwamama akuita navo noti tabvunzwa kuti mune mamwe matare here amunenge makamboenda kana kuti kwamakamboenda nenyaya yatiri kutaura pano hazvibatsire kuti titaure nyaya iri mberi kwedu handiti mapanzwa nyaya iri mberi kwani kwedu pandiri kukubvunzai kuti makambopinda mumatare here nenyaya iyoyo kuitira kuti tisatambise nguva tiudzane kuti aiwa kana nyaya iri apa chiitai makadai but takapinda vakaipinza zvandataura kuti message of court akauya vakabhaya lawyer inobva ndanzivo vakandiudza vabva tavhurawo futi lawyer saka tati tikapinda for 4 years dzese idzodzo hapana chakatonga pane one akatonga aona kuti zvanyanya vachingoti ndikurwara ndikuita zvakati jaji iyoyo akataura nechirungu zvikanzi those who have ears have heard because aiti mazvinzwa here kuti vaiuya tatisi kutonga vouya hatisi kutonga 4 years ndichikuda bhazi ndichiuya nyaya varipo isiri kutongewa 4 years gore rino saka mwana paakauya ndopaakanzwa tsitsi mwana anga asingabatike even pataida kuti vabatsire futi nyaya yekumaloya ikoko anga asingabatike shaniso vasikana ndivaibatika even kutengesa kwandakaita vasikana ndivanga vachiziva asiri kubatika but ivo vakamubata nenyasha mhenu dzamwari anditi saka auya mukomana takazongudzwa loya wangu inini andifonera vafona vakati vafonera nevakatenga futi tikanzi mai stand yafree manje mai vai vabuda munyaya dziyadziya chii mwana wavo avasunungura ati chii musiyai nyaya tidzitaure outside his family titaurirane kuti chii chiri kudiwa handiti so ndokuvhara kwavakaita malawyers vaviri vese vataudzwa kunzi nyaya yaita sei yavhariwa then 2 weeks 3 weeks ago uyauyawo vanga vamurambidza kuti auye kugoko kwangu akazongouyawo nenyasha pandamutumirawo mari kuti auye ndakatonzwawo ipapa kumba kwavo vachiti ndini ndamutumira mari kuti auye pandaona kuti aiwa hakusi kumutumira nekuti kune hondo iri kumurwisa vari kuda kuti auye anzorochi zvati kunzwa nhasi kuti hazvina kuipa muzukuru wavo vakatoita zvakanaka kumutumira ini mari nandisina saka kugoke ndakamutumira bva auya messenger bva vauya vaingoti ndiri hama yenyu ndikati popopota ngati mukati ndiri hama yenyu musingatodzi kuti ndimari ka ndine shuga ndozvibaye makuseni manheru mukandiudza zvinonditira nyonda pane kwandinotiza kana mune vane hama yangu ndokuya kwavakaita zvikanzi ndenge munovaziva ndikati handivaziva zvikanzi mune koti chi friday ndakafira makuseni na3 saka nyaya yakapinda 4 years isina kutombotongwa yakazobva kudare yakazopera akanga ari kuklema kuti toda kuti titaurirane pachedu ndiani
mwana ndiye anga kutaura kuti akati gogo amusikana mukuisa mari plus kufamba mama ngatisangane sefamily handiti imuri gogo wangu ava nemama wangu inini handisi kuda kuenda pakati tisanga tigari shuwa kumba kwaona ndisingade kuenda because pane rimwe ndaienda ndichigarawo Victory Park but pane pandakauya usiku ndakauya kumba kwavo ndaita kana 1 week 2 weeks mama vakanditi usiku pakati kweusiku kuma10 musikana muzukuru wavo haa vanditi maiteresa ngati mama because ndandavabvunza ndati mama munokurara pano usiku nezuro mama enda kupi varomba vakanyarara vandati asi mama enda kunobvunzira ndine pure spirit mama enda kunobvunzira here zvikazakuudza izvozvo ndiani vandavapindura ndikati mwari havaite zvinhu vasina kuudza varanda vavo handiti usiku na10 o'clock 11 vandimutsa futi maiteresa mubve mangwana muende nekuti zvatikuda kuita panapa hazvinei muende shuwa ndakaenda apa ndandine zvinhu 2 days zvanachida kupedzesa vandarovawo gumbo rangu ndati mama kazvamataura ndazvinzwa kati hamusati mambondiudza izvozvo before nyangu makatidzinga murume afa ari muguva muchibva kumakuva makatidzinga but this time matigai muchita zvakanaka makundidzinga futi gumbo rangu iri weda pane muchato kana kuti pane rufu handiuye ndakatozoenda uyai marikidza mama uyai mama uyai kune surprise yenyu uyai surprise vatasvika vachitaura nyaya yestand iyoyo vakati stand iyo munhu iye ndomupa mari yake pandavaudza mama amugoneri mari iyoyo amuda kumupa munhu since ndakamutengesera chasara kungochinja zita vakanonoka kuchinja zita motora motenga imwe mopa vazukuru venyu kana mari yacho iripo kana pasina mari yacho iyoyo handiti kana iripo momupa okupai stand yenyu ndozvandakavaudza ndokusvika patasvika so mari yamuri kutarisira mukomana we anga aripo manje makutaurirana nyaya maibvisa kumatare kokao maidzora kumba ndokwamakanotauririrana here nagogo kuti aiti mari ndinayo yekumudzosera munhu akatenga stand ndiani ndizvo here gogo ndaida kuedza kupinda kuti ndinzwe kuti ava vanofuki saka zvadaro vakanditi hapana chamuchaita ini ndakatochinjisa mazita ndakatopa munhu akatenga stendi chandazofarira gogo chatazofarira ndechekuti munogona kunge maita zvokufungidzira kuti vakatengesa stendi vari kutaura muno kuti stendi vakadii vakatengesa ndobva maendesana kumakotsi handitika kwamakanotenderana kuti taakunodzoka kumba zvichikumbirwa neuyu ndizvo ndiwanga wakukumbira kuti mama gogo ngatigarei pasi semhuri tisiyane nezvemakotsi munopedza mari handiti ndizvo ndobva manodzoka mune dare here ramakanoita mumba madzora nyaya magweta ataiwa nyaya dzinitaclosa pano apa tavhara asi tavhara tichiti vanhu vakunotaurirana kumba mune nyaya here yamakanotaura maakumba mukabuda nechii chazoita kuti makakonana pane zvamaya mawirirana gogo kuti vazofunga kuti vauye kuno mune zvamakataura here yes zvaitika izvi ndauyaka ndazoti ivo mama vauye ndakati ngatigarei pasi chese chitaura kana zisati tachinjwa mama waita sei uchigadzisa nyaya tosasiyazvo nenzira yafanira chese zvifamba nayo right mama vakati aiwa sese vatochinja saka ndakadai sokandasi anonetsa uko ndakati aiwa ange kanzi mangwana kutasasira ndokatienda kukanzi ndiona aiwa zichachi ichirikurama asi wakanga wachitaura kakuti ndakachinja zvakanaka here handitopona chinhu chatinoda mai vanogona kunge vari vako vakakubereka but kana vakaita chinhu chiri wrong handiti ndizvo gogo vako ava tikatarisa from the word you go tisingavaise mashoko mumurongo hapana chakashata paurongo hwavakanga vainahwo hapana chakashata kuti vazoona kuti zvakakodzera kuti nditi muroora wezita rake ripinde pastendi nokuti pfungwa dzinenge dziripo ndedzekuti munhukadzi ane mwoyo wekurera vana vani vake saka akatora zita akaisa muzita make still nzvimbo iyoyo inenge ichingori yevana because handiti mai makanyorwa mese makaningirika ko pavakazotengesa mastendi achona
because patinoda kuti tiende tichinotaura nezvapo ndepekuti kuVictory Park stendi dzeko dzinogona kunge dzichidhura handiti dzegokwe dzakachipa. Vanhu votora pfungwa yekuti ndikatengesa stendi iyi ndogona kunotenga imwe apo, asi ndichisara ndiine mari muhomwe. Umwoti ndikatengesa stendi ndichatenga imwe ndogona kutovakawo 1 room kana kuti 2 rooms. Handiti ndizvo? Isu toda kuti tiende pekuti iwewe semukomana ndiwo uri kunzi mwana wangu mukomana namai yako, ndiwo uri kunzi muzukuru wangu nagogo ava. Handiti stendi ndeyako kutaura kwavo. Handiti uri kuona nyaya iyi kuti ipere mune zvakanaka, yakasunungura gogo, yakasunungura mama wako, ingapere sei? Mapinda mairi maona zvirimo kuti izvi hazvina kuchinjwa, izvi zvakaitwa sei apa, pakashandei apa, chii chiri nani? Zvakafanana nokuti vanhu vakakanganisa numbering kuti panapa papa chinzi pa24 instead yokuti 25. Handiti toenda apo patara, handiti ponzi pa24. Handiti ini ndauya ndavaka upstay yangu ino ndapedza ino nerong number panumbering yatakupuhwa nekanzuru. Handiti munhu wenhamba iyo 24 iri correct haangauye panapa kuti akutora sabhuki upstairs inoi nekuda kwokuti nhamba ndeyangu. Handiti tinogadzirisa zvinhu zviri nyore kuti aiwaka nekuda kwokungoti wanga uchingoenda pa25 iyo iwe hauchagona kuti utore zvinezvi nokuti uyatovaka kudhara, iwe chitora izvi. Ndezvipi zvamakawirirana zvinotipa kuti zvisunungure gogo avo vabatsirwe nematare kupuhwa muono kuti gogo kana munhu akatengeserwa nemunhu 1 wamakaisa zita pachunhu. Handiti atengesa chunhu ichocho chiripo ndechekuti hatisida kuti musare musina chamakabata. Vatu vavari kubatira ndiwe paunonzwa ndiri kukupopotera pekuti hauite unge wakunomirisana nagogo, unofanirwa kunogara pakati pavo apo uchicheuka uchitaura namama, uchicheuka uchitaura nagogo vako, nokuti nyaya yese iri kuuya pauri. Handiti vanhu vanokutora kuita stupid kuti uyu munhu ari kurwisa munhu akamutengera stendi kuti stendi, achireverera munhu akanotengesa stendi. Kandi aiwa pane nyaya inenge iripo inofanirwa kuti itaurwe ichijeka ndokuti matare afambe. Handiwapowa chii chamakabuda nacho madzoka kumatare kumakotsi maona kuti hakuchisina nzira yekufamba, ngatidzokerei. Pamakadzoka makaitei? Ini mambo makotsi ndatosvika iri papending achitombomiso kuti gasenya teka. Ende vaviri ava vanoravira havasangane vari pfuma. Yes. Kuti nini ndingasha kutaura mashoko mairi matatu vaipapo vakutonesana. Nesina ndataura kuti vaonese kuti nyaya iyi maonero andaita inini nekuti right vonge vatengeswa stendi kuti zviite nyore vese vaenda vachifara. Maonero andaiona inini nekuti since pavaiswa silabhu handiti mama vaita sei vachichinja zita vazosira zita rangu nekuita ragogo ini stendi yangu ikwendi vakanganisa kutaura pakuti ndakati aiwa ngatisaende koti because vamakaita foti because chifu vari kuziva kuti ndakavadatara kuti chiapeka right kuti maonero andikuita tochinja zita mama rodzoka nagogo atodzoka kwandiri and then iwo gogo vobhadhara slabhu yezvinaenge yesipo pavakatenga and then iwo vamene vazofambisa sei nemari iyo yeslabhu iyoyo mama tona nodzosera wewe munhu akatengere kana vanoita sei ivavozvinira kwari Mukuteerera dare revarume muri kuzvita zvitaura uyu nagogo vake vari divi 1 ndozvandakunzwisisa pano kuti uyu munhu uyu since paakatengeserwa haana any documentation rakaitwa rekuchinja hamene kuti vachatiratidza izvozvo kana zvisina zvazviri kunomutsa. Handiti isu tinokuisiraiwo futi vamwe vemutemo mukati vatinenge taakubvunza kuti kana padai apa ndotiri kutsvaga chinhu chiri nyore chinopedza kutaura. Handiti gogo vari kugona here kurifanda
bheki mari yeslab. Slab ndimi makaisa. Saka maya urifanda munhu uya akatenga. Akatenga stand, ngatirege kupakoshiwa. Stand yakatengwa nemari. Slab ikaiswa, yakaiswa haiende nevalue yestand yakatengwa papo slab. Ndanditi tiri kuda kuti tiende pekuti kana tichipedza nyaya iyi tiri kuwirirana pano kuti gogo kana vachikompensata vanoti tiri kubhadhara slab. Havachapwanya slab, vakuzokondinya vachivaka vachienda mberi. But munhu akatengesa stand yakatengwa mari, slab iri kuita mari. Handiti mapaona. Then kana mari yestand yeslab iri 2000, stand yakatengwa 3000. Slab ikatorwa 2000 ikaenda kumunhu uya akatenga stand, handiti achipiwa 2000 kunosara 1000 yakatenga nayo stand, handiti ndoyotaurwa nevava kuti isusu tiri kuda chinhu chedu bheki. Ndovoita task yekutora mari yekuedhera ipapo vachidzosera muridzi wacho. Maybe ikafamba yakadaro inobuda. Iye munhu akatenga apa muchitaura naye, akatengapo muchitaura naye, makambowanawo mukana wokutaura naye here gogo? Ndakataura namai ndikati tachida kuti titaure nemunhu akatenga stand. Zvanzi hapana chamuchataura naye nekuti ndakatobvisa zita rake. Havana kubvisa zita. Pane zita rake. Manzwa here gogo? Havana kubvisa. Makazoenda mukanoona inzwai gogo zvanoda kutaura. Chinhu chinobatsira, handiti. Munhu ane zita riri pachuru, handiti, ane vana vaakabereka. Pamaita izvi ndo vakanga vaine nhingi security yaikupai kushinga kuti zvataita izvi haana zvasazoita muroora. But nekuda kwekuti zita raidedza ipapo ramakanga matoisa raimutuma kuita zvaanoda nenzvimbo ipi iyoyo. Pataakuda kuenda ndepekuti vari kuti slab ndo vakaisa yakakosta mari, handiti zvinhu zvine mapepa, masimendi, makwari, machiichi, kana ari iye akaita izvozvo. Muri kuzviramba? Asi ndo vari kutiudza. Ndakasvika pachiswa vachidira matombo eslab kwekubhekisira kwevaranda. Ezvino pakavakwa here? Handisi kuti vanhu vavo ndakamira pavakanditsvagira maloya vakakuti saka murume pamwe pandikuda kuti tiende gogo, kwanzi vakamira kuisa silabu pamakatsvaga maroya. Tiri mudare kagogo, imi teererai zviri kutaura munhu. Kana vavaka ivo varivo vari kuita izvozvo, handiti chisiri chavo iye zvino chii pastenda. Tinouya kwamuri museyamwa. Pandikuda kuti mutibatsire, pandikuda kuti ndinzwanane nevanhu ava ndepekuti ava amai ava pavaitengesera munhu nzvimbo, handiti vakanga vachitengesa vaisa silabu yavo here ivo. Ndopatinoda kuti tizive pamuri kuedza muchinzwa kuti munhu akatengeserwa nzvimbo here akauya akavaka, kana kuti ndimi makati matengese mapuwa stand yemwana ndobva manoita zvamakaita mukazotengesa here maisa silabu pamba. Ndozvatiri kubvunza. Pindurai. vakangoti pairi sango standika imimi asiri munhu wamatengesera. Imi chamakatengesa chii? Makatengesa stand here kana kuti makazotengesa pampatire neslab? Ndakatengesa stand neslab. Slab yakaiswa nani kuti? Ndini ndakaisa baba. Vakaisa.
marisesi zvese kuti yakakosechi mati mungazoti yakakosechi yakakosta mari was 3,000 something slab islab yakanaka muvhictory yose 3,000 something yandakaisa naitonyora munotebook no mapepa ndenyaya tiri kusvika patiri kuda kuenda aslapo ndeyangu very good pamakazotengesa stand all in all now pane slab pane ningi makazvitengesa mari zvese toda kuti chandiri kutsvaga ndechekuti zviri nyore ndezvipi ndakatengesera because yeslab ndaimhanya ndichidawo mari kuti tikurumidze kuita zvinhu ingari 6,500 nestand yachona zvese mari handidi ndakatora chepisira vanhu good 6,500 gogo stand makaitenga mari ukanzu ndakaitenga 2.9 2.9 handitika which is 3,000 handiti kana yakanzi 3,000 pozonzi yamu 6,000 nenhingi isusu manje tinokurumidza kuona toona kuti zvinhu zvachona izvozvo manje zviri kufambirana imba yaida kusumuka ipapo imba yakakura sei 6 rooms ine value iyoyo inoita 3,000 inoita iyoyo dada 6.5 5.5 6.5 yes. Kana yadaro manje iwe shamariwe ndione kuchifana kubatsira gogo kuti gogo imba yakaiswa apa iyi kubva pasi setting out kucherwa foundation kukasta foot concrete kuvaka siniki foundation kuzonosvika vaisa slab ino cost that amount ye 3 something iyoyo ino cost handiti saka kureva kuti mai ava zvavari kufunga kuti vakanoita undercharge pacost ye6 rooms zvavari kutaura hapana undercharge yavakaita handitoona saka takuda kuti tichienda manje pekuti kana makutaura nagogo chivatsanangurirai gogo stand vakatengesa 3,000 handiti tikutora price yeniki 2.9 yavari kutaura yatati 3,000 yestand neslab yakaiswa ipapo pa 6.6 ndizvo saka zvatinofanira kuti tiite kuti chinhu chirambe chiri mumaoko medu chigogo tinayo here mari iyoyo handiti tinayo here mari iyoyo gogo votaura kuti ini naye afford kubhadhara izvi because 2,000 3,000 iyi aiwa stand ndiyagara ndeyangu ndakatoitenga chandakukwanisa kuti ndikompensate now i3,000 chakuti handiti 3,000 something yatete tabhadhara iyi takupa mama kuti vaende vape munhu mari yani yake slab ndo vakaisa handiti vakatengesa vakuchaja mari yestand nemari yeningi mari yatinoda kutora panapa imari yavasina ava yavakanodya isiri yavo yestand handiti ndopotoinda kuti dai iwewe une mari handiti wakuda kusunungura amai vako ava vari willing kukompensata slab vokompensata slab handiti ka mari yestand yadyiwa naamai vako wozvitora uri iwewe kuti mai vakadya mari iyi inini I afford to pay that money in terms yekuti titore mari tiisanganise tipe munhu akatenga dare mukaridaro so rinobuda zvakanaka handimapwa saka ndinoda kuti iye zvino iwewe ndori kupinda pakati pagogo namai vako handiti ndizvo enda unogara pasi handiti ka tiwane kuti chii chatiri kunobuda nacho kana wanzwisisa zvatiri kutaura unoona tichihwina nyaya iyi stand yoramba iri mumaoko menyu uye munhu uyo ane mapepa asati achindwa akungofanana nekungoti uri kutengeserwa chinhu mumhepo
handitopona. Nyaya yemunhu akatenga uyu naye futi aminoti gore rakaita sei naye andivhurira kesi back kukoti achitanzi vakamini zvavakanoudzwa kumunicipality kureva kuti tikabva kuno kuti apenda futi kukoti ikoko zvavakaudzwa kumunicipality vaiudzwa kunzi vakaudzwa nzi vakaisa mapepa vari kuti anzi zita risachinjwe ivo vachida kuti zita richinjwe saka zvikanzi takurepota aimimi because makatitengesera stendi musatye izvozvo mama kana tiri kumakotsi nyaya dzese dzinongopedzwa nemuromo handiti pandanga ndatsamwa mukaona ndatanga nekutsamwa ndinopedzisira ndakugadzirisira chinhu nerudo rwangu rwese handiti mabando nyaya yatiri kuda tinoda kuti chokwadi chinge chichibuda pachena saka pamunoona ndakuita ndakurasa jere kupenga ndichipopota mudare kana inawe yekuti tinosvika patinonodzokedzana tese titaure chinhu auya ari kukumhangarirai uyo nezvekuchinja ownership yestendi imimi nyaya yenyu munonopindura zvavari kukusungirai zvachona izvozvo handini mapaona iyeye kana ane zvimwewo zvake zvaari kudini kubva pamba yamakasiya magadzira ane chii chaakaita ngadzosirwe mari yake chete haichinjike ownership mukaona vachitobvuma kunoibloka ichiblokewa nevanhu haichinjike handiti mapaona ndopataitaurira gogo kuti gogo munhu wamakashanda naye musi wokutanga kuti takuisa zita ndoda kuisa zita remuzukuru wangu ndoda kuisa zita remuzukuru wangu pamuzukuru asi muzukuru wangu akaiswa patakaenda kupolisi nemafidavita vazukuru vana venyuka vakaiswa vese vari vatatu but pamakanga makunoita agreement makanoita agreement nevamwe pachisara hwane ari kunze hwane anga nometa ari toda kutaura mutemo zvaunozonoita manje kana hwane aresista zvinhu zvese zvatomiswa vakawirirana paine hwani futi ane responsibility ndiye akamisa zvese mambo inini handiziri ndakati ngatitengesei vana ndivakatotaura ngatitengesei nekuti mune shuga muchigara ipapo tichigadzirisa munogara kudhuze nemunin'ina wenyu kugoko inini handizirini ndakataura because stendi yanga isiri yangu inini ndakangonyorwawo zita nevanhu ayandwama akangofanana so ndo zvandiri kufunga kuti tikaiita takadaro nyaya yedu inotibudira handiti yakuda kunogara kuonesana handiti vanhu vaya kana muine mari kukoti vanongotaurirwa kuti kana kuri kudzoserwa mari yavo vanongodzoserwa mari yavo nokuti ndo inongofanira kuti vanga vachidi vachidzoserwa zvichienderana nekuti makosti chichi kudidi iwe ndonenge wakumira manje ipapo kuti kana stendi yaitengesewa ini ndiri part and parcel handini ndiri kuresista kuti stendi haifanira kudii because vakaita izvi vakazviita vari vega ini ndinondisipa pasina concern yangu handiti so ndo patinoda kumboisira nhasi iyoyo musava ndapandiri kusiyira nyaya yedu ndipa pandiri kutaura pekuti ngavachidzokera vambonotsanangurirana vaonesane zvatiri kutaura kuti ichi chikaitwa chikaenda ichi chikaitwa chikaenda tikadai todai ndokuti ibude nyaya yacho hainenge rari rimwe dare
Kwemimi wana murora namwe waisimbira dogs etuwo. Nemukuru wawana. Mimi namwe mukuru. Mimi wana. Nemurora ke. Nemurora wamaya. Ndikutsala ndaimbona. Aiwa, nemurora. Amunga mwana kani mtumbo kadeka. Antakafe. Umwana onyero. Umwana onyero. Baba chichaka. Munogara muri murora wavo kunyange makafa baba kana marambo aiwa mwana wakunyika musaende pachipatara pamwedzi vamusatoni rimweni mari ridaaaura asi mari mari iri munofanira mukanisa namwe nezvekubva manya kukakata kudaiwa nevane mungu wakadzira ground mungatamba mungozi yamaya